Simba wakati yako mwana. Ndiripo hangu kuti seikoko. Aiwa, kuri nani wena. Naika. Okay, ndati nasireka ndimbokufonerai ndinzwe kuti iko zvino pane update here. Changamire vakazoya here mukaita meeting yamaida kuita paya na Chief Njeleli. Vana kukwanisa kubudirirana nhasi vachigere kuuya. Okay. Kone mhuri yekwaMuchechetere makazomboonana here? Hatina kumboonana since takaita matare nemadzishe tiri kwaMachenjera hatina kumbozosangana futi. Okay. Okay. Saka iko zvino Chitunha chichingori kumochari kukwekwe ikoko? Ya, chiri kukwekwe kumochari. Hatina ari kutiudzawo but ivo pavakadzosera kukwekwe ndipo vakatitaurira kuti tamudzorera kukwekwe kumochari. Nanhasi havana zvavari kumbotitaurira. Isi takangomira takateerera kwavari kuti vanoti kudii. Okay. Patikambotaura paye vamwe vanhu vavati Chitunha chakunzi chakubuda mumochari chakuisa zvimwe panze. Iko zvino kubva pachaenda kukwekoko. Pane here zvamuri kumboudzwa kana kuti zvamuri kunzwa nemakuhwa kuti mutumbi uri kudai so? Hakuna zvatiri kunzwa asi kuti marumasi atinge tichinzwa tinowanzwa nevanhu vagere munzvimbo yacho yeSt George. Vachiti kune mukuru akatanda kunopisa Munyaradzi. Ndomva atodonha akatyoka gumbo. Koita akanga achekwa nebanga padumbu. Tichinzwa kunonzi muchipatara imomo anoti akasonewa kusina anomuka akadhadhanuka masipicha aya. Mangwana osonewa anomuka akadhadhanuka asi iye akuita songe ave mentally. Izvo tenge tichizvibatisawo nevanenge vachifonawo vari kuarea ikoko. Okay, nanzwa muchitaura kuti mukuru anga kuda kunotinda kunopisa Munyaradzi. Mukuru uyu ndewe pamochari apa here? Kana kuti mukuru wemapurisa, mukuru wechii? Ipapo handina kuziva kuti mukuru wemapurisa here kana kuti mukuru wemunzvimbo ishe here kana ani. Ndakangofonerwa kuchinzi mukuru akatanda kunopisa Munyaradzi paakamuruka kuenda kuti ainosvika kukwekwe. Ndomva adonha akavhunika gumbo. Handina kuzobvunza hangu kuti mukuru mupurisa here kana kuti mukuru wemunharaunda handina kuzobvunza hangu izvozvo. Okay, pandakambotaura nemi masvondo apfuura makanditsanangura mukati iko zvino imimi chamakuda semhuri ndechekuti kana mapatsi asina kukwana hamusi kukwanisa kuviga Munyaradzi. Hamuna here kuzogara pasi kuti ndofunga kuti nguva yareba semhuri yekwamvurumo rega tione kuti rega tichingoviga mutumbi takamirira kuti iko zvino mwana wedu anoti kudii? Kuna zvakamboitika kana echena hatina because mhuri yese yekwamvurumu yakangoguma ichingoti isusu hatibati Munyaradzi kumuviga. Oreizini vatinosangana navo vari mudhuze vari kutaura nyaya yekuti isusu regai zvakadero hativigi Munyaradzi. Tinoteedza kutaura kwaakaita kuti iye anoda kuvigwa mapatsi ake akakwana. Asi isusu hatina kukama naye. Ndo nyaya iringoteverwa nevekwamvurumu. Okay. Ndanzwa muchitaura baba mukati makuhwa ari kungotaura kuti mukuru iko zvino ndiye akabatwa kana kuti aka-affectwa nenyaya Munyaradzi. Hapana here vamwe vatinoti vakauraya vaya sekutaura kwamamboita kuti vamwe vakuita sevakuvhumuka kwakuita kufiwa zvisina tsarukano. Hakuna here vamwe vakudura kuti aiwa isusu tine ruoko mukufa kwaMunyaradzi? Kuna vanodura kwatiri isusu havamboduri. Oreizini vanofona tichitaura navo kuSt George ikokoko. Vamwe vanototya kutaura nyaya yacho vanenge vachiti otherwise ndonzita kuti ndingabudisa information. Last week but one iyo kuda takambotaura tese here ndichitaura nenyaya yekuti kune mwana wokwatigere mwana wasabhu kutigere akanga ari pamashopu achitaura nenyaya yaMunyaradzi achiti ndinoziva iwe nhingi nimakauraya Munyaradzi nhingi achitenderera pamashopu. Saka at last manje akuinda kumba ndepaakawanikwa iye akakandiwa mangwana acho kuseni akapondiwa ndomva vamukanda pastendi pake. Anga ave mukomana ane musha wake nemudzimai but mudzimai anga asipo pamusi wacho ari kuchipatara. Izvo zvakatoitika straight. Saka information yakazobuda manje yanga yoti anga akarohwa kuda hanzi neremote here mumusoro. Saka ndomva anokandiwa vanhu vakangozomuwana kuseni mangwana akaiswa pastendi pake akafa. Okay. Asi baba sekuona kwenyu vanhu ava vakamuponda
avasi vamwe here vari kuda kuedza kuviga kuti ndivo vane chekuita nekufa kwaMunyaradzi? Hamuna kuzoitawo tsvakiridzi here kuti muzive kuti pamashops apa iko kuSt George's kuti ndivanani vaidomwa vacho, kuti mukwanise kunoripota mapurisa kuti aiwa tiri kufungidzira kuti vanhu vakadomwa nemufi zvichida vane ruoko mukufa kwemwana wedu? Izvo takaitwa zvekutonzwa nevanhu vaitofona variko, but havana kubudisa mazita aitaurwa nemwana uyo anonzi Tigere. Takangonzwa nemafoni asi hatina kubudisirwa mazita evaidaidza vacho ari pamashopu achitenderera. Hatina kuudzwa mazita acho. Ndachida kubvunza nyaya yekuti mabusinessmen patakapedza kutaura maiti mabusinessmen aya haasi kutowanika but arimo munharaunda, mapurisa nanhasi asati amabata. Ndada kubvunza kuti iko zvino sofa mapurisa hapana meseji yavati vauya nayo here zvichida kuti takazobata nhingi nanhingi kana kuti tiri kuita mainvestigations akati akati? Aiwa, kwatiri hakuna, kana kuti rondedzera kuti tave apa tichiita mainvestigation havana kana shoko. Since patakabva pamatare tiri kwamatengesi hakuna kana information yekuti tave apa, kana kuti tambotora 10 kana kuti 5 tikambovharira tikavabvunza havana kana information kusvika pari nhasi. Okay. Pane vamwe vakatifonera vakati kumhuri kwaMuchechetere iko zvino kwakuwanika nyuchi kana kuti nhunzi dziri kutenderera pakanga pakaiswa coffin. Mashoko aya anambosvikawo munzeve dzenyu here imi semhuri yekwamvurumu? Kwandiri haana kusvika, asi iri nyaya yenhema. Ndakangonzwa kuti pane munhu akanga aida kuti ataure zvisina kunaka panyaya yaMunyaradzi, achibva atopindwa nenyuchi dzanga dzakupinda muromo. Handina kubata chokwadi kuti ndizvo here, but shoko irero rakasvikawo saidhi rekwana Muchechetere ikoko. Okay. Aiwa, tinotenda baba, maita basa nedivi renyu kudai. Ndichakufonerai zvakare ndonyatsobvunza kuti iko zvino pane zvavepo here, way forward yamafunga semhuri yekwamvurumu ndeipi? Aiwa, tinotenda. Maita basa. Maita basa. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandiri kutaura navo ndisekuru vaMunyaradzi, sekuru Mvurumu, vari kuti ivo isusu hatisati tawana zuva kana kuti simba rekuti tivige Munyaradzi nekuti mapatsi ake haana kukwana, asi vari kuti kune chiitiko chakabva kuitika mazuva mashoma. Vari kuti ivo havasi kuziva kuti mukuru wemapurisa here kana kuti mukuru wepachipatara chekwekwe ari kunzi iye akati anoda kupisa Munyaradzi nekuti mutumbi wake wagarisa. Saka vari kuti ivo hazvina kuitika seizvozvo nekuti mukuru uyu iko zvino akatyoka makumbo, haasi kukwanisa kufamba, and pese pari kunzi pari kusonwa munhu ari kuwanika akavhurika matumbu. Saka vari kuti hatisi kuziva kuti zvii zviri kuitika, asi semhuri hatisi kukwanisa kuviga mwana wedu kana mapatsi asina kukwana. Tichizosangana zvakare maprograms anotevera. Zita ndiElizabeth Nyangu. Sly Media TV, building bridges.